Exodus chapter 14 verse 21. And Moses stretched out the hand toward the sea, and the Lord caused in every situation the Lord will cause. He's the King of kings, the Lord of lords. In every situation the Lord will cause. He is my Father, He is my refuge. He causes, He causes. And the Lord will cause my enemies to fall. And the Lord will cause the witches to fall. And the Lord will cause the wizards to flee. And the Lord will cause my finances to come. And the Lord will cause my marriage to come. And the Lord will cause my promotion to come. And the Lord will cause great wisdom to come. The Alpha and Omega, alphabet to eternity. Vanokonzeresa Mwari wangu, ndimambo wemadzimambo, Ishe wangu vanokonzeresa kuti zviite, vanokonzeresa baba vangu ava. Vanokonzeresa zvekuti vane madigiri ondiwo vane mahofisi. Kunyepa vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa zvekuti vanogara mudhorobha ndivo vanokwira ndege. Mbuya Goba vakakwira ndege kubva kuDora wakananga Botswana, wakakonzeresa Jesu. Vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa Jesu. Zvekuti wakafera kangani olevo, hazvina nebasa rese shamweri. Vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa baba vangu. Bvunza maticha mazhinji nemanesi mazhinji nemamaneja mazhinji, wabvunze nhasi uno masertificate 44, asi vanoticha masertificate 44 but
Jesu ndinowadava, vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa. Hazvinei vakabara vana vangani pamba, unotichatira vanhu vakatarisa iwe. Jesu vanokonzeresa, vanokonzeresa Jesu. Hazvinei kumusha kwenyu hakuna neroti, vanhu vanofamba nemabhasikoro nengoro, unotitengera mota, vanhu vakatarisa, vanokonzeresa Jesu, vanokonzeresa Jesu. Hazvinei kumusha kwenyu hakuna zvitoro, unotivakira growth point, vanhu vakatarisa, vanokonzeresa Jesu wedu.